paka. Ndapindira muri yeZimbabwe. Rega ndingoti Harare. Chiri kuti kudini? Ndapinda ndiri mukati meguta reHarare muri yeZimbabwe. Paita nyaya inorwadza, nyaya inonetsa. Iri kushungurudza mumwe murandakadzi. Ari kushedzera tine murume wangu. Tagara tese ndokubva taita vana vedu. Asi takasvika panguva yekuratidza kuti takasvika pakusawirirana. Rudo vanhu vanogara vese vachiwirirana, vachitamba vese. Kana musingatambi mese muchiwirirana, mumba machabudi chinhu. Kunyangwe vana venyu hapana chavanodzidza. Zvatakasarudza pakati pedu ndokuzoona kuti tikasiyana tiri vapenyu. Zviri right. Mumwe nemumwe uenderera mberi neupenyu hwake. Zvadaro muri yeZimbabwe, mukadzi akaenda kumusha kwake. Aenda kumusha kwake ndokunogara akuitawo zvake. Aisi ndiyanga ine vana. Handi panguva yekuti ikodzero yemwana kuti anofanira kunge aine mapapers enyika akakwana. Birth certificate chitupa. Right. Kana iri passport anayo kana driver's license ndezvake. Zvinoshevedzera amai vanoti kuna baba, mwana wedu zera raari anofanira kunge aine bepa rinoratidza kungave kuchikoro kana sei kuti mwana wemunyika yeZimbabwe uye zvana bereki ari muno. Asi kuti aite mapapers aya zvinoda baba namai. Amai sizvo vari vane mwana, baba vari kuramba. Amai vazama kuenda kupolisi, vari ndaenda more than 3 times. Hapana chandiri kubatsirwa, hapana chiri kubuda. So chandisaziko zvino ndechekuti kana murume achiramba kutoresa mwana wake birth certificate nokuti ndinoziva kuti mwana wake nesu tagara tese, handiziko kuenda nokuti kwandaenda zvakuna kubuda. Inzwai zvimwe zvakuchitiwa nababa vaiko zvinozvi. Vanofamba voenda pamba panogara mai ava nevana ava. Vanosvika vanobvisa hembe dzavo dzokupfeka, trauzi rakapinwa, vobvisa bhandi, voridzikisa pasi, vobuditsa mutezo kumwana, voshevedza Isabel, andi urikuda birth, uyautore, vachimunongedzera nekumuratidza mutezo wavo. Baba Isabel, ndiri kutaura nyaya iri kuchema nevamwe mai. Asi vari kuripota vana chavari kubatsirwa. So vari kuti last option yekuti ndiite, mwana ari kushevedzera kuti baba vako avo ndoita sei? Amai zvikanzi baba vangu varipo, panogara amai avo, mudzimai uyu nevana, murume anopasiva. Ndo paari kusvika achiitira izvozvo. Kumba kwavanogara ndo kwaari kuenda achiita izvozvo. Mwana uyu ari kuratidzwa nhengo yakavanzika nababa. Mwana akura sei? Mwana musikana 16 years. Hai, zvinenge zvichiitika nguva izvi. Kwanzi dzimwe nguva anogona kutongoswa achirova dhoo usiku achipinda. Dzimwe dzimwe vanozvitema masikati machena. Vakatemeta kuna vanhu vakawanda vobva vaita izvozvo. Bwera utakure birth certificate yako. Birth certificate yako ichi. Amai pauri kuenda kunoripota kumapurisa vari kuendesa nyaya yokuti kudini? Kuti vakutanga vakaenda vachizwa murume asiri kutoresa mwana birth certificate zvikantichamurana, bari kudanwa asi kudanwa. Iko ndo patanga nyaya iyi. So vari kuti iko zvinozvo pasvika papoint iyi ndakutosvika kugara pamba kuti anogona kungomuka akatiuraya kuti rwisa kana kuzobata iye mwana wacho, nokuti kana vachikwanisa iwo kubvisa hembe vachibvisira mwanasikana kunyangwa ne 10 years uchimuratidza kuti mwana zvakare zvakadaizo chinomukonesa kumbata mwana chichi. Vakaendere kunoripota nyaya yababa avo yokuti vari kubvisa hembe pamberi pevana. Iko zvinhu zvavaenda kunoripota zvakare. Mapurisa hapana zvauri kuita. Pane zvinhu zvapana zvati zvaitwa. Regai timbonzwa vedare. Munoitonga sei iyi? Mudzimai nemurume vasiyana. Dzimwe nguva munoona kuti kusiyana ndiyo ka option yokuti munyatso kugarisana mune zvakanaka. Zvinenge zvaramba zvemba. Amai vatora vana vari kudaka kuti baba vatoresa mabirth certificates vari kuramba. Amai vakazotoresa vana 2 vachitoshandisa kasenemu yavo. Mumwe mwana achibva aramba achiti baba vangu ndinovaziva ngavanditoresa. Baba vari kuuya vachibvisa hembe pamberi pepe mwana. Right, voita seiko amai ava nevana? Chekutanga, sei vari kuramba kakutoresa mabirth certificates vana? Handiti kachechi2 vari kubvisa hembe pamberi pevana. Voita sei vana naamai? Tibatsireka 0773238096 0773238096. Vanonzwisisa vanoziva nezvemutemo, please tibatsirei. DJ Manoti Pagweru Kanyemba, iyo yemwana yandibata yokudonha kwemwana pachikoro kwa Mutare. Zvaimboitika pachikoro chandakadzidza kugokwe, endi kwaidonha mwana anenge achigona pachikoro. Ndinonzi baba Alicia Pagweru, chakabatwa chimuti kuti dzvi. Wow.
baba Isabel hanzi zvaimboitika ka kuchikoro chandaidzidza kunonzi kugokwe uko pakaipa. Namba dzandakupaidziya ndedzo kutexta kana kutumira WhatsApp message. Kana mukafona hapana nokudairai. Amai avo ngavasanetseke, ngavanotora vega birth nesenemu yavo hazvina kana basa. Ndo zvandakaita ini vasiyane navo baba avo. Ndinonzi chipo nyabonde ndiri kunoko kuchitungisa. Mwana ari kuramba kunotoreswa ka birth certificate nesenemu yamai achiti hazvingaiti nokuti baba vangu vapenyu. Awarapa. Oita sei? Yes. 0773-238-096 0773-238-096. Kanyemba vamwene avo vamwene vekuhwedza inguruwe iri kuzvikanga nemafuta ayo vane chekuita nerufu rwemuroora dai varohwa mambama nemuroora hanzi avo maticha masatanisi chaiwo. Ndinonzi mai Nigel kuSouthly Park moresaika amai vangu kubocha amai Moses Bomba amai Pati mai Alpha Tombo pamwecheteka nemuroora wangu mai Kelly kuchinhoi pazunde. Tinotenda maita basa mai Nigel kuSouthly Park chakabatwa chemuti kuti dzvi. Tine mashoko ari kubva kukambani yanetsa munyika yeZimbabwe pakuisa masola inonzi Roy Ino Solar Tech. Ikambani iri pamutemo pakuisa magetsi esola muZimbabwe. Vanotengesa lithium batteries, hybrid inverters nemamono solar panels anoshanda kunyangwe kumakore anosvika kana kupfuura 15. Lithium batteries edu aya anoshanda makore anopfuura ka 15. Mukatenga ku Roy Ino Solar Tech tinokuisiraika pachena uye transport kana muchienda kure tinokupaika transport pasina kana mutengo wamunenge kamabhadhara. Roy Ino Solar Tech inowanikwa pa number 43 Robson Manyika muHarare pedyo neEastgate Market. Kumvurwi variko kazvekare, right? Kumvurwi variko zvekare kuseru kweMega 7. Namba dzekubata Roy Ino Solar Tech zinoti idzo 0782 120 724 0782 120 724 0782 120 724. Roy Ino Solar Tech ikambani iri pamutemo pakuisa magetsi esola muZimbabwe. Tinotengesa lithium batteries, hybrid inverters nemamono solar panels anoshanda kunyangwe kune makore. Lithium batteries edu anorarama makore anosvika 15 years. Mukatenga ku Roy Ino Solar Tech tinokuisiraika product yamunenge matenga pachena uye transport tinokupaika pasina mubhadharo. Tinowanikwa pa number 43 Robson Manyika Harare pedyo neEastgate Market uye kumvurwi tiri kuseri kweMega 7. Namba dzekufona uye dzichita pa WhatsApp dzinoti 0782 120 724 07